Ngamate. Zita Baba ari mwanakomana ari mweya mutsvene. Jehovha tinouya kwamuri panguva ino yemasikati tenzi. Zuva ramakagadzira imi muurongwa hwenyu Mwari. Makaita henyu tenzi makatipa Gogo Mutsvairo mukati meupenyu hwedu sekereke. Makaita henyu Jehovha makatipa Gogo Mutsvairo kunyange mumhuri. Kunyange neshamwari tenzi. Zvino Jehovha makaona zvakodzera kuti mave kuvabvisa panzvimbo ino Mwari. Zvino maita henyu tenzi tida kuuya tichikutendai nerwendo rwavakafamba. Tida kukutendai kunyange nekutungamirira kwamaita Jehovha kusvika panguva ino tenzi. Ipo paye pataungana pasevhisi yekupedzesera. Patakuvaisa Jehovha panzvimbo yavo yamakasarudzira mutumbi wavo. Tenzi tiri kuuya sei panguva ino tichikumbirisa sei izotiyeuchidzewo kunyange nesu vapenyu kuti zuva iri rinozotisvikira. Kunyange nesu tenzi tigadzirise mukati meupenyu hwedu kuti pamunouya imimi Jehovha mugotiwana takakodzera. Chivai Jehovha nemutungamiriri panguva ino tenzi patakusvika tichivasiya Gogo mumaoko enyu chititirewo zvakanaka. Mumwe nemumwe ari pano agobva pano Jehovha abata chimwe chinhu kuburikidza neupenyu hwaGogo Mutsvairo. Maite henyu tenzi panguva ino takumisa zvose muzita raJesu nogara nousingaperi. Amen. Amen. Tinotenda zvikuru panguva ino tichadzorera nguva kuna Tene umhazvi vachatitungamirira pakomika wedu. Tinokukwazisai mose muzita raJesu. Amen. Tichiti paungana pano nechiitiko chaMwari kana muri muhondo yeruponiso tine mazwi atinoshandisa anonzi kusimudzirwa, promoted to glory. Ndo zvataunganira pano panguva yekudyarwa kwemwanasikana akadiwa naMwari akave mushandi muhondo yeruponiso Gogo Grace Mutsvairo. Ndichaverenga izwi raMwari kubva kuna zvakazarurwa chapter 14 inotiyo pavhesi 18. Ipapo ndakanzwa izwi richibva kudenga richiti, nyora kuti vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa kubva zvino. Hongu ndizvo zvinotaura mweya kuti vazorare pakubata kwavo kukuru nokuti mabasa avo anovatevera. Amen. Tinoda kukudza Mwari neizwi iri rakanyorwa kwatiri rikabva ratsinhirwa kuti ngarigare rakanyorwa kuti chinhu chinofadza ndirwo rufu rwavatendi sekureva kumapisarema 116 vhesi ya 15 inotsinhira zvataverenga panguva ino. Mapisarema 116 vhesi 15 inobva yatsinhira zvechiti chinhu chinokosha pamberi paMwari ndirwo rufu rwavatsvene. Amen. Zvinofadza sei kuona munhu akatanga kushandira Mwari achiri muduku kusvikira pakukwegura. Tanzwa kukereke kuti kunyange mamwe mabasa avanga vasisakwanise kuita, avasisakwanise, vana vakatsigira kuti basa ravo randanzwa pachidimbu kuti vaita basa reLeague of Mercy vaidyara kubatsira upenyu hwevazhinji. Zvino nhasi vasvika pakuzorora, vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa. Hongu ndozvo zvinotaura mweya kuti vazorore pakubata kwavo. Zvino nhasi Gogo Grace Mutsvairo vazorodzwa naMwari. Nyama yavo iri kuwana nzvimbo asi mweya wavo unotorwa nemuridzi akavasika. Shoko rati kuna John chapter 14 Ishe Jesu vachinguno kunyaradza vadzidzi vavo. Kuna John chapter 14 Ishe Jesu vanozonyaradza vachitaura mazwi aya anozotsigira zvatiri kutaura pano panguva yekudyara.
sejesu vataura vachiti mweya yenyu irege kumanikidzwa, tendai kuna Mwari mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro ndaikuudzai, nokuti ndinoenda kunokugadzirai pokugara. Kana ndaenda kunokugadzirai pokugara, ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti apo pandiri nemi mugovapo. Amen. Tinako kutenda kuti Kristu vakauya kuzotora mwanasikana wavo Gogo Grace Mutsvairo. Vakavatora mweya wavo uyuko, nasi tava kudyara panzvimbo ino. Asi tinongopa kutenda nokuti havasi vazhinji vanosvika makore akadai. Saka mbiri ngaidzoserwe kumusiki. Asi mubvunzo ngauvapo pakati penyu neniwo zvakare, kuti pakubata kwenyu zvanzi wanga anofanira kuzorora ndiye ari kubatsira Jehovha achiri mupenyu. Iwewe neni tiri kubatei. Takabata chii? Kana huru ai wako uchakutevera. Kana ari mabasa ako akanaka achakutevera. Kana wakagamuchira Jesu samuponesi, Jesu vachakutora. Irozidzo kusvitsa apo kuzorora. Asi tisingaende kure, shoko robva rati kana aripo pakati pedu asati apa upenyu hwake kuna Jesu, kana tasvika parwendo urwu haruna n'anga, haruna makona, haruna chii, kunadiwa Jesu, nokuti ndiye nzira nechokwadi neupenyu. Hakuna anoenda kuna Baba kunze kwezita raJesu. Nokuti ndiye dango revakafa, akamuka akava upenyu, nhasi agere kurudyi rwaBaba achidzoka achitora vatsvene. Ko kana Jesu auya kuupenyu hwako, uchaenda kuti? Mashoko mashoma oti tsvakai Jesu achawanika, kana aiko ari achiri pedyo. Wakaipa ngasiye mirangariro yake, neusakarurama ngasiye nzira dzake dzakaipa, nokuti Mwari hafarire rufu rwawakaipa, asi wakaipa kuti ngaatendeuke. Ngauye mukana wedu kuti pagore rakasumudzirwa, promoted to glory, Gogo Grace vane zita rakanaka, Grace chireva nyasha. Pakasimudzirwa ndakagamuchira Jesu. Ingava nguva yako yokugamuchira Jesu. Gogo vachidyarwa zvavo, kuti pogove nemapukira nevazukuru nevazukuru woita mapukira ekugamuchira Jesu. Aiwa, ngatigamuchirei Jesu achawanika. Mwari atikomborere. Amen. Takusvika panguva yekudyara yatichakumbira vafudzi vomweya vazodzwa vafundisi kuti tiuye pedyo kuti tive nenguva yekudyara. Tichaimba mushandi waMwari Gogo vachidzikiswa muimba yepano pasi. Mushandi waMwari 404. Mushandi waMwari chizorora. Mwana wanyu
Thank you.